makadi muri Zvapupu vese kumatirana ese nyika vari kuBulawayo vari kwaMutare vari Masvingo vari kuSouth Africa vari kuMozambique nokukwazisai mose. Panapa ndiri paMizha Primary School Whitefields kuHarare. Apa tiri kuitira musangano wedu we3 days conference yekuHarare uri kutanga iye nhasi uno. Tiri kukokai mese uyai neuwandu hwenyu. Zvese zvagadzirwa vana baba nana mai vakashanda zvisingaiti kugaza musangano uno kuti ubude kuti uve successful. Zvese zvanongeka everything zvaa in order, zvese zvaa in place. Changosara chete ndechekuti iwe hama yangu uye kumusangano izvezvi pauri ipapo. Haiwaka chingatigadzirai hapasina chimwe chatafanira chimboita itogadzirai tiende kumusangano itai vari kubva kure itoitai muende kumabhazi mukwire muuye kwete zvose ndozoenda kumusangano mangwana Saturday unosarira nezvimwe zvinoitika musi weFriday. Nhasi vanhu ngatiuye kumusangano tese takadaro neuwandu hwedu. Haiwa ndiri pano panzvimbo izvezvi ndiri pavhenyu izvezvi ndiri kuona zvaitwa gadzidzisa dzaitwa nana baba veHarare nana mai veHarare nemayuthi eHarare kuronga musangano unoyu. Aiwa zvinongoda kuzvionera pamunhu sefodya. Uyai ndikuti uyai kumusangano komborerwai. Be blessed.